taizoti tikaimba dzimbo idzi panguva yehondo taibhelivhisa ka kaiti tikaimba tiri musango wainyatsonzwa kuti pari kufambwa zveshuwa chero anga asingade kuenda kuhondo aenda taimba. Right. I respect haso yemukomana. I respect kutsvaga kwaari kuita nako mari. But statement raataura apa hanzi taizoti tikaimba nziyo idzi tiri kuhondo nyangwe asingade kuenda kuhondo aienda. Freddy akazvarwa rini? Date of birth rake iro riri apo randaisa pascreen iro. Munhu wa82 akarwa hondo ipi? Kupi kwaaiimba nziyo idzi? Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinoonekwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Takambozvitaura before vanhu vakaita nharo, but tadzoka zvakare tiri kuzvitaura futi kuti muzive, kuti muone, kuti mungware, kuti muchenjere. Uyu wamunoti Freddy uyu itsotsi, imbavha, anonyeba. Everything zvamunoona online, zvamunoona on Facebook, it's content. Ma script writers ake anomunyorera, ma-actors ake ndo amunoona aya achisumudzwa, achinyepedzerwa kuprofitwa. Haana kana chiwani chaanoita chemweya mutsvene, haana kana wani chaanoita kana chaanoprofita. Uyu ndiri panapa, sendai link kwaari azvione, endiroziva kuti anotoona channel inoi and andozviziva, and we are exposing him not for the second time, not for the third time, it's for the 5th time or 6th times tichim expose panapa. At the moment right now ndaine video clip randoda kukuratidzai achinyepa, munhu akazvarwa 1982. Ihondo ipi yaakarwa? Ihondo ipi yaakaenda yaaiimba masongs aari kutaura kuti song iyi tikaimba kuhondo vanhu vese vaenda kuhondo? Ende chinondirwadza ndechekuti unoona varume vakuru varimo muchechi vachiombera maoko vachiti yes papa, yes papa, chii chakadaro. But tisati tasvika kwehondo, da kuti munzwe the storyline yenyaya iyi yaari kutaura iyi. Tozoita sei? Tozopinda kunyaya hombe chaiyo chaiyo. Saka ngatitererei video. Saka ndiri kuti kana usati wasubscribe panapa, dzvanya subscribe button, because panapa ndo pane nyaya dzese. Panapa ndo patinodzivhura, ndo patinodziita sei, patinodzipenengura, tobva takuratidzai chokwadi chizere chisina manyepo. Alright, saka tikatipinde muvidhio muzvionere mega kuti aiwaka kana DJ Holly vachitaura ka dzisiri nyaya dzekunyeba, inyaya dzechokwadi. Kana zvizvongo wafambira hako, wafambira mahara, handikoni kubatsira. Zvanyambeni zviri. Paunongo uchida kuti ukurumidze ngaumhanye kudhina, ndo panhu zvinonyanya kuuya. Patogedza tiende kudhina.
nditadze kuti dhina remukadzi wangu manje. Right, Remy. Are you serious? For real? Makadance kan? Makasimbere prophet. Nani ngokwidza voice rako mbijana tikonzwe? Makasimbere prophet. Ndiri bozha kuti. Indo to prefer munhu wokuti unoti zokwidza voice rako mbijana pana akazonyanyisa kushandukira. Nyaya yako iyo iri trick inonetsa mwanako. Zvinongonetsa prophet kuti unzirambana nemunhu unenge uchida nemoyo wese. Yeah, iri trick. But ini ndofunga kuti kuramba munhu kurwadziwa muchirambana kuri nani pane kuzorwadziwa mangwana. That's what I think, zvangu. But anyway, prophet mukomana wangu ndomuda. anenge achida munhu asi chechika shuwa mungazoti iye achida mukomana wake mutongoti musadaro veduwe. Munomboziva here kuti munhu anenge akatakura kugukuchira kurema zviri kubva kumunhu hamuzvizive anoda mukomana wake. Uri kumuda mukomana wako? Chokwadi prophet. Pane kakuyema nekakublasha kandiri kuona. Nezati yemerwe guys. Tozonzwa kuda kutomoka voice ra. Yes. Chii chakaita kuti chikuita kuti murambane chii? Anongoteerera mama wake. Zvinonetsa zvemunhu anoteerera amai. Anoteerera mama moms. Ndotaura here. Ndotaura here. Ndotaura here ini ndotaura. Taura itenzi ndakateerera. Taura itenzi ndakateerera. Ndotaura mai. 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 Taura itenzi ndakateerera. Ini ndotaura mai. Taura itenzi ndakateerera. Ini ndotaura. Taura itenzi ndakateerera. Taura itenzi ndakateerera. Taura itenzi ndakateerera. Taura itenzi ndakateerera. Taizoti tikaimba dzimbo idzi panguva yehondo taibhelivhisa ka kaiti tikaimba tiri musango wainyatsonzwa kuti pari kufambwa zveshuwa chero anga asingade kuenda kuhondo aenda taimba. Right. I respect haso yemukomana. I respect kutsvaga kwaari kuita nako mari. But statement raataura apa hanzi taizoti tikaimba nziyo idzi tiri kuhondo nyangwe asingade kuenda kuhondo aienda. Freddy akazvarwa rini? Date of birth rake iro riri apo randaisa pascreen iro. Munhu wa82 akarwa hondo ipi? Kupi kwaaiimba nziyo idzi? Ndouya panapa neumbo ndichikuratidzai ndoisa apo pachena kuti honai iwe unenge une nharo, unenge une musoro wakaoma, une nharo banga because wakadyiswa, wakashandisirwa mushonga kuchechi kwaFreddy kwauri kuenda. Munhu wa82 akarwa hondo ipi? Hondo yakapera 79. Vatawana rusununguko 1980. Freddy vaazozvarwa 2 years later 1982. Hanzi wakamaka Freddy, wakamaka maprofita, uri musatanist chino. But ndikukudzai izvo zviri pachena zvisingade kana makona kana kuita sei. Kuti uyu anouya nemaactors,
uyu ane mascript writers vanotomunyorera script kuti iwewe chiprofito chako ndechakati chakati, iwewe chakati chakati, iwewe chakati chakati. But tikauya nazvo tikakuudzai mune nharo. Ndopai panotaurwa nebhaibheri kunzi hanzi vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya chizivo. Hanzi holy musatanist, siyana naFreddy, heye chino, imbavha iyi, itsotsi iyi, imhesva mukono. Kungoti panapa hatikurudzire violence ka, but ndiye munhu wataifanira kuti mukamuona ka, kombai vakomana murove chaizvo chaizvo. Because chiri kunetsa ndechekuti vanhu, honai vanhu mawandiro avakaita, vari kushandisirwa mishonga, vakapusa, havasi kuziva zviri kuitika. But panapa tauya neumbowo ndakuratidzai. Mamunzwa ega achitaura kuti patinoenda kuhondo, patakaenda kuhondo taiti tikaimba. Ihondo ipi yaakaenda Freddy mwana wa82? Pamwe hondo yemweya hatizoziye. But mirai ndidzoke kumashure muzvinzwire mega, musazoti holi uri kuwedzeredza. Da kuti muzvinzwire mega achitaura kuti taiti tikaimba tiri kuhondo. Hondo ipi inoimbwa nemwana wa82? Dzimbo idzi panguva yehondo taibhelivhisa ka, taiti tikaimba tiri musango wainyatsonzwa kuti pari kufambwa zveshuwa. Chero anga asingade kuenda kuhondo aenda. Yo. Taimba. Waimba chii kuhondo Freddy? Ndoda kuti usiyeka kuyema kesaka. Utaure chokwadi. Kuti why am I nemukomana uyu? Vakuti siyana nemunhu. She just texted me the other day vachingoti I'm giving you 2 hours kuti usiyane nemwana wangu. So 2 good hours. Siyana nemwana wangu. Yes, prophet. Zvinongonetsa prophet kuti unzirambana nemunhu unenge. Okay, sorry, something went wrong here. Let me just. Dzimbo idzi musangoenda. Mwanangu, ndoda kuti usiyeka kuyema kesaka. Utaure chokwadi. Kuti why am I nemukomana uyu? Vakuti siyana nemunhu. She just texted me the other day vachingoti I'm giving you 2 hours kuti usiyane nemwana wangu. 2 good hours. Siyana nemwana wangu. Yes, prophet. In 2 hours. Vana mwene vakauma vana. Ongorora chikonzero chaita muso. If you have a property that you're renting out right now to tenants paying monthly rent, you know, the old-fashioned way. Asamngenava vari wrong here vakakuti siyana nemwana wangu because wakambodanana na stepfather vemukomana. But nasanda kudanana naye. So why did you not tell mukomana chokwadi kuti uri kuti unondida but stepfather vako ndakamomanya nawo? Alright, ngatimbotarisai the storyline here. Zviriko here zvinhu zvakadai so kuti musikana anodanana nastepfather vemukomana wake. Iri script harisi kubuda. Script iri ndo risiri kubuda unless tiri kuti isusu stepfather vanga vari benten kuna moms avo, because uchiona musikana uyo musikana ari apo face yakavharwa zvake but body yake iri kuoneka kuti hatingambomuise kuma early 20s, tomisa kuma late 20s
early 30s. Mukomana wacho anenge akaita sei? Tomisa pamakore mangani? Pa 35? Pa 31? Tomumisa pa 30, musikana tomisa pa 28. Stepfather twaisa pamakore mangani? Hai. Vanhu mukai kwaedza wani, zviri kutaurwa wani kuti kwaedza. Tiri panapa tiri kukuonesai, tiri kukuvhurai. This is scripted and script rakatonyorwa rikarieswa and rakuuya kwamuri manje makufunga kuti muprofita ari kuona. Freddy uyu haana chaanoona, uyu haana chaanoziva, uyu imbavha, itsotsi, anonyeba. Sendai link kwaari, mutegei, muite zvese zvamunoda. Mutaura kuti hanzi naDJ Holly uri mbavha. Freddy, Passion Java, Hubert Angel, maprofita mazhinji matsotsi. Ndogara ndichitaura panapa. But problem yamunayo munofunga kuti ndinonyepa. Ataura kuti akaenda kuhondo, aiimba kuhondo ipi angasati azvarwa. Munhu akazozvarwa 82. Chii chakadaro ichocho. Ende mune muchiti go deeper papa. Hai, ndaida kupesa video iri ndikuradzei rese but zviriko here. Alright, reka tingoripedzisa. Chii chakadaro ichocho. Chii chakadaro chinenge ngozi ichocho. Hai Freddy, akazozviziva ngoti pa public platform ndingadaenda kutuka chaizvo. Hai, indonle later but already ndanda kutodanana nemukomana wangu ndakumuda nemoyo wese. Hai. Saka I don't think kuti amwene varungu vari kuti 2 hours. Mbavha. Hai. Inini ndiri kufunga kuti amwene, she is very right. Now, vakazviziva sei amwene ava kuti waidanana nemurume wavo? Vakaona mameseji mufoni yemurume wangu. Uri kuda kuti vakaona mameseji here kana kuti mavhidhiyo usina kupfeka muchiita zvinonyatsira? Hai. You are too much, Papa. Hai. I don't know how this works. Kuti wasiya mwana wako achinogara nemunhu akambodanana nemurume wako. It can't. Kana zvizvongo wafambira hako, wafambira mahara, handikoni kubatsira. Hold it. But there is a solution here. Tinongomubatsira kuti awane wake. Auko kwazvito. Because why ndiri kuti azviite, indiri kuona ramangwana katamanza maoko ndione kuti ukaroorwa naizvi zvinoitika. Aiwa. Komukatangidza pamasira. Simudza maoko mwanangu. Nyaya dzake ngadzinake. Mupei mumwe anomuda. Vawirirane. Nezita raJesu. Azvarambwa mwanangu, zvinotsvaka mumwe. Yo. Ai. Hakuna zvinhu zvakadai so. This is scripted. Script rakanyorwa, vanhu vakariesa, vanhu vakazouya, vakazoperforma pamberi penyu. And then imimi moombera maoko. Imimi vamati, yes papa. Handisi kuti ndiri right, I know everything. Ini nditori mutadzi. Ndinotovavarirawo kuitawo zvinhu zvakanaka, kuti ndisvikewo pachinhano chakanaka. But chinondirwadza ndechekuti kune vanhu vakuru, kune vanhu vahombe, kune vanhu vanyarikani vanotenda muzvinhu zvakadai so.
I'm not saying CI Church, but I'm just here to give you the light to see. Hanzi vachauya vachiita kunge why vakapfeka nguo dzewhy, asi ivo vari mapere. Ngwarirai, ndo maprofita enhema aya. Hanzi havasi vose vanoti ishe ishe vachaita sei, vachapinda muumambo hwedenga. Ini nangu handina chandoziva, ndiri mutadzi, Mwari ndiregererei, ndinotadza zuva nezuva, but paplatform panapa ndauya kuti ndingoratidzawo umwe munhu kuti angoonawo pane 1-2 vachabatsirikana, vachaona, vachaziva chiedza, votendeukawo, vogamuchira Ishe Jesu, voonawo kuti tainyeberwa apa, taitambiswa bhora risina mweya apa. Ukaona munhu anomira pamberi peruzhinji achinyepa kuti kambo aka taikaimba kuhondo, taiti tikakaimba vanhu vaese vaizwa kuda kuenda kuhondo. Ihondo ipi? Hondo yakapera 79, rusununguko rukauya 1980, Freddy akazozvarwa 1982. Ihondo ipi yaaiimba nziyo idzi? Amen. Pamwe ndiri wrong, handiziva hangu, ndokumbirawo mundibatsirisewo mucomment section. Ndonyaya yanga ndichingofambira zvamanje manje, ndingokuratidzaiwo habi yangu, muone, muzive kuti kunzo uku hakuna kumira mushe. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera. And thank you very much for watching, and thank you for supporting .5 Creative Studios. I'm out.